Kwedu kuno mabuja magona chere mabuja akanaka tauya nokachikwereti kati karipe kanozuro panga pakanyangariwa ipapa rekaiti kunyepei dzabudika makuseni ano kusanganisira nozuro MP wokunkulumani kubulawayo Desire Moyo kwaiapfa aita tsaona mhandiwe yaarowana nonzou idimwe wachozorore murugare kwaiwa biya achewana waritori muchipatara izvezvi nekuti panga pakanyangariwa chaiko. Motika yacho ukairinga mhandiwe unobva waona idina yawe kuti pakaita kunyangaritsa chaiko. Mweya wacho ngauzorore murugare. Wamunangarwa wabenhuka nyasi zvatovhundutsa vazhinji kuti kohoko wachimbidza kubenhuka kudari, asi chanyanya kutovhundutsa wikinere hanga aripo mhandiwe vanhu vagototanda kubvunza kuti ko iwewe ari kupinda papi kunzvimbo inenge yakachengetedzwa inonzi ndeyo vakuru vehurumende basi. Heno ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichikaita sei. Apa nozuro wamunangarwa wari kukinya kwawanga wari wakanga watodzinga uyu Brigadier General Ezekiel Zabanyana anga atodzingiwa basa kuZANU-PF kwawo ikweyo agonzika anga ari Director General. Aiwa adzingiwa uyu wari kuringa wari kuti aiwa inyaya yekuti anotsigirana naChiwenga. Pakaita kunyangaritsa apo rekai tirambe zvedu takavhura ziso tichiona kuti zvinenge zvina nokupima. Chiwenga paakavhura musangano womainendra agoreketa akati tiri kudaba vanhu vanoita uori kana imimi vanochera zvinhu muchichera zigozivai kuti zvinhu ndozvenyika yese hwii zvenyu basi. Da kuti bata kuusu kuno tinozvibvuma basa kubatiwa kuusuzu. Rekai tione zvedu kuti zvinenge zvina nokupi nekuti mupedzewo kuita nharaunda yedu iye Chiwenga ari muhurumende ari kureketa chinhu ari kuita bachinhu wotoziva kuti kuita kuti bata kuusu kuno aiwaba tinozvibvuma baizvozvo kuti zvirambe zvienderera mberi. Kuno makanzura mairi oZANU-PF kubulawayo wanoti Janet Zhou naJosiah Mutangi wakatobatiwa izvezvi wari kudare nonyaya yekuti wagoenda kumavhenda wakati mavhenda 14 imimi tipei mari madhora 200 okuAmerica kuitira kuti tikubatisei kuwana nzvimbo yekuzotengesera pari kupuwa nzvimbo zvawakajaira chaizvo ndo uno ZANU-PF iwo kuno apa vanenge vachagwa nayo mavhenda 14 akatoti aiwa bati kuzvidaba izvozvo dare chaiko rekai tione kuti ichapedziwa yakaita sei kana pakareka kugoita chanja chopfene. Nyika yedu yeZimbabwe yaitiwa ndiyo nyika yakutungamira COMESA kureketa kuno ipapa wari kutoti gore rinouya Zimbabwe ndo inenge ichiitiwa musangano woCOMESA wacho wakaendewa namunangarwa uya. Rekai tirambe takaringa zvedu kuona kuti zvinenge zvichiperera papi tikundoimba kuti zviite zvisvinu. Apa izvezvi masoja agoita zvokuremekedza mubi avo iye kaVictor Pandasekwa akapfa yuyu Brigadier General iyeyu akasiya basa. Rekai tione kuti zvine zvimwe chere zvazvichaunza asi tiri kuona pari beba ipapa tinoramba zvedu takandoringa. Ukuwo wikinere ari kuita kupupa furo mhandiwe ari kutodeedzera kutoti eneji mutodi tichadomudaba kwai ipapa tinoda kutoita kunyatsoziva kuti gore rinouye pasarudzo dzinoteera anouya apa anobenhuka aba ipapa anofanira kutojiwa kumapuraimari chaiko. Pakaoma rekai tirambe zvedu takaringa kuti zvinoenda nokupi izvozvo. Apawo kubulawayo kuno nyaya inorwadza mhandiwe kuchipatara choMupiro wakomana kuno vabvana vairiyo vakapesanisiwa kwakupuwa vabereki vasiri wavo makore 18 apfuura. Kuno mhuri dzacho dzaakutoronga dhende chairo rekuenda kumatare kuti wabhadhahwe maridzo mhandiwe nekutoti pafungeika kutoti ipapo wachengeta mubvana asiri wako makore 18 ozoziva kuti mhuri yacho chaiyo ndo iyi munotandira papi iwe uchizivawo kuti wako akachengetiwawo kowamwe. Kuno apa mhuri imwe vanotaura chindere mhuri imwe wari kuzvishawani mashona akazara
orererere unobva waita kunatsa kuona kuti pakaita kuvhiringika chaiko. Ndikaiti ndoimba kuti zviite Mwari mukati zvireke kuramba zvakanyangarama. Kanzuro yeguta roBulawayo kwai yakagoboya mari inoita zviuru zvomari yekuAmerica 550 $558,000 pachirungu kubva kukambani yo10 yavari kuti ndo iri kuita basa rekupakisa motika. Ipapa kambani iyi inovapa zvikamu 30 basi kubva muzana, kureketa kuti ipapa kubva mwedzi watanda wegore kusvikira mwedzi waNyamavhuvhu wakaboya milioni ribodzi nezviuru mazana masere $1.8 million pachirungu. Kuita kukamiwa mhandiwe, kukamiwa chaiko kuzvino. Rekaiti kuona upenyu wachaisenzesa zvisvino idi pakaita kuoma apa, pakaita kunyangaritsa. Rekaiti rambe takalinga hedu kwainoperera. Patiriki masa kuratidza pachena kutoti kwaiyo ZANU-PF wakapuwa mari inoita zviuru 50 nokambani yoFS Mining iriyo mubvana waDavid Mabuza wekusouth Africa. Kwai vari kuchera kiromo warimo imo muzvishawanimo. Mhanduwe unobva waona kutoti kana wakanga waisa mari yakadari wachaibenhutsa patorino zvakawanda zvinenge zvichizoitika ipapo zviribe anoziva kuti zvinozoita kuti wabenhutse mari dzawo. Asi pakaoma. Tikaiti rambe tichiringa hedu. Dai bato rokupikisa rinopiwa mari yakadandi rakutonyereketiwa kunzi ratengesa wapuwa mari no wanhu wasiriwo kuZimbabwe zvazodii. Rekaiti rambe zvedu tichiringa kuona kuti zvinoenda nekupi izvozvi. Iyo ZANU-PF iri kuti iyo taanoboka rinonzi anti-presidential criticism. Wachaita yese kane. Rekaiti rambe zvedu takaringa asi paribe chisingaperi. Ndo zvinhu zvanofanira kuziva izvozvo. Paribe chisingaperi. Tinoramba zvedu takaringa. Apa bhazi roDelta mhanduwe rakabatiwa nematsotsi anabhinya waye rikuhwadza wazhinji nokutoti rakasiya wairi wapfa kureketa kuno idi mweya yawo dai yazorora murugare. Paribe chisvino ipapo. IMF wagototi Zimbabwe sei zvairi kureketa chikwereti chayo pano mari isiri kuzikanwa kuti iri kubva papi, iriyo mabhiriyoni 2 chaiwo mari yekuAmerica. Panokona kunge pano dhende mhanduwero vanhu vakatoteya homwe dzavo zvavo kuti tichange taane mabhiriyoni 2. Usaya kuti zvii zvinenge zvinyatsakuitika kana iko kukara kwacho mhanduwe kwakaita kunyangariwa. Ikaiti rambe zvedu tichiringa. Nyasi chikwata cheZimbabwe chatamba necho Bafana kaakudurban manhoko. Tinenge tichiringa kuti zvinenge zvichitikaira sei. Choringa dziri kuitika pasi rese. SIU nozuro yanga iri kun'ara ikaenda kumba kwaHangwani Maomera kotora zvinhu ikweyo, motika, marambogini. Mhanduwe zvinhu zvomari zvega zvega ndo zvakakumbiwa ikweyo. Rekaitione iye agonza akatenga dzimba, akatenga nzvimbo 2 dzokuaka imba kwakudzendemura mhanduwe. Zvekuti unosara uchiti wamwe wari kurarama. Isu nhambera ari kutobora manyerere nomuromo. Kana imo muSouth Africa mavari kutobora chaizvo zvisvinu. Paribe chisvino apa. Rekaitione kuti vachaiburika chere asi paribe kuburika. Uyuwo pokare Shadrack Sibiya kumba kwacho kwakaenda mhanduwe, mapurisa akuwo wavhiringidza ikweyo wachida kumusunga nokuti waratora tunhu. Unobva waona idi nayawe kuti idi zvakaita kunyangariwa. Rekaiti rambe tichivarovera manja kana vari kuita tuzvino. Kwedu muZimbabwe tiri kundoramba tichindonamatira kuti zviitikewo kani kwedu, zviitikewo kani. Asi zvinenge zvaapadhuze manje kuitika. Zvikaitika izvozvo maRolls Royce iwayo tinenge tichiatora tese. Wakomana takarimirira zuwaro mhanduwe. Tinotoita iri live chaiyo kutoti zviitike chaiko kana zvaitika. Wanoringanozvo makambani okuchengetedza vanhu muSouth Africa wopsira wagotiwo kuno vanhu wasere wamisiwa basa nokuti wagobatsira kambani yaVusi Matlala kuti inyoresiwe ikweyo. Kwai kambani yaisafanira kunyoresiwa rekai wasungiwe penhu zvingaite kuti watsvaire zvinhu zvirikaita nani.
akainde ichirema izvezvi kwaya ari kuramba achindoitawo hunhu hwekupa mari kumachechi. Ari kuitawo kutenga mhandiwe nomari. Idihwi dai machechi aziva kutoti mari paribe mari inondomera mumutiba, waita bawo rokuchengetedza chimiro chawo, wareka kuita zvokuti macheche arambe achindoitisiwa so. Tinoramba takaringa kuti zvinoperera kupi. Somalia kwaida kupinza rurimi rwoswahili kuti hufundzisiwe vapwere. Tikati aiwa muri kukona, itai zvakadaro zvirambe zvichienderera mberi. Israeri noGaza kwai dzinenge dzaita runyararo haunziwa naTrump. Vari kutsvaka kani Nobel Peace Award iya, asi papa Israeri yange yamboendapo kare ikabhomba imwe nzvimbo ikoko, usaya kuti saka unyarara hwacho huri papi. Pano nyaya chaipo ipapa. Rekai tirambe zvedu tichiparinga. Asi vanhu vari kutenga goridhe manduwe vari kuita kufara chaiko, nokutoti izvezvi hwendo huno aiwa goridhe riri kudadisa ka. Tikutoimba kuti panopera gore parinenge rasvika zviuru 405 paaunzi ribodzi. Rekai tione kuti zvinopera nokupi. Asi pasvinu chaipo riri kuita kumhanya kutekaira richikwidza rakakwira kumusoro. Riri kuda bazvo kuramba riri pasi pari kuramba chikaramatana kuenda kumusoro. Tikati aiwa zvisvino rekai tigoona kuti zvinoperera zvakadini. Asi wanyasi kumangwanani ano rekai tigumire pano manduwe. Ndini wenyu manduwe onau.